Wakadotora zvakawanda zvedu hatisi kuda gore rimwe. Saka muri kudemonstrate against war. Exactly, we are demonstrating against Ruona. Aita sei Ruona? Ari kudzinga headmaster and he's taking mission funds at the mission school. It was meant for the poor, not kuti auye achiita marinesi. Chamani. Officer. Zari mirrauni hawa kuna zvakadaro. You want justice. When justice is this way.